Makadini. Aiwa tinosimba. Munotambe. Aiwa Tiri nane. Wakadini kuno? Kuno kuri nane. Tinotenda. Tubvunza upa 206. 206. 206. Marashika. Moba zere. Marashika. 206 handi panoba. 206 gogo. 206. Muri kuona mukadai. Munoramba makatodaiwo. Muri kuona mukabva panapa. Modaiwo. Handiti. Kwatabva nako ero. Pamabva nako. Munobate road iriapo moti left. Moti kobvo. Pane kakobvo karipo. Mati kobvo modai. Moramba makadai. Moti left. Gogo teta kuenda kumanje kwa. Mukwestigate. Alright. Mukasvika pa roundabout kudai. Roundabout. Mobuda makadai. Mabuda makadaro modzika nemisika ye. Chinoiro. Rorain kudai. Okay. Naye kobude ku Maple. Rain. Ndokune 206. Wow. Saka mapesa ka. Reverse matorashika reverse mudzoke. Saka mukadayo munonga masvika. Saka totorivesa. Mukaona gonyeti renyu ratarise parabva kudai. Munonga masvika. Chagokwere. Alright. Saka achirivesa. Munotengera kuzviro. Haida basa gogo. Alright. Munojamba iri tengema kuzviro unyene zviro. Manje akapana chanongo. Hapana. Gogo. Uyaptore. Mari yedringi gogo. Ndatakangana kupai mari yedringi. Yes. Sure. Mwaita. Maita basa ndimari directors. Masara panambani. Mudo panambani. Pa 206 gogo. Tikazama kusvika baba. Mati 206. 206. Ndipo baba masvika. Gogo musadaro. Kukura ero kutokanganwa nemasvika. Zvagogo. Otikuda anonzi mai violent road apa. Mai vai? Apare. Tine konso yava ku Supreme Furnitures. Andina furniture ndakatenga be. Aiwa. Sorry mama. Sorry. Mwana wenyu akatumira siriwe Supreme Furnitures nooneka ku South Africa. Tinogadzira masofa, tinogadzira wardrobes, kitchen units, tinodeliver kwese. Mukuti mai Miracle ndo akatumira mari. Vakatumira mari neworld remit vakatendai muno surprise mai wangu musavaudza. Inde yenyu order yakatumirwa kubva mhiri. Zvakutofureke. Sure regai tibvunze mama. Munotaura anangu gore rineri ngere kurasisa vavengi ratava kupinda 2024. Tinotorine promotion mama, mukatenga masofa munotowana mabhedzi, coffee table free. Imika vanonye akatotumira mari mwanangu gore rineri ngere kurasisa vengi. Ndandati gogo ndandati muri muwengi. Mama tisi tiri muwengi wenyu. Hondi. Regai tivhure. Regai tikubetserei kuvhura. Betserei gogo. Sure. Ndinonga ndata wengi zvenyu. Takatumirwa mari gogo munhu ari kure uku. Moto deliver. Tinotodhilivhara chero musipo. Ndini murodza unoshamisira useri. Alright. Enda ine door ine ndikuvhura nei. Alright. Murodza wangu unoshamisira zvekuti. Alright mama regai. Ndandati ndi. Michael.